Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa kutendera pasocial media. Tom Jones achinyomba snipers domakidedzerawo sezvo vane mota chiyenda unoona mukadzi nemwana achireva chipo. See full video. Iwe sniper stonyen kamugweje kako kawapuwa usarege kuti ukwidzowo chipo wakamumitisa mwana wavaridzi uchengetewo mwana upoto uchidrive uchinoonawo mwana nekasikorokoro kawapiwa na dora kawapuwa na USB na gunlighter chivharo. Mwana wako hausi kuchengeta, chako chaunogona kukumbira mota, chako chaunogona kumhanya mastreet uchinyora mameseji okumbira motikari kumhwa iyo iri kutora mbwawo ine masituation ayo. Itawo zvokuita kuti uradze kuti chikorokoro chako chawapuwa icho chosesekedza wakananga kunoona mwana wako wokwidzowo chipo ambogarawo pamadha seat. Hati mapuwa here chikorokoro chamaichemera naye aseko chasara kuzosvigwa mukosho mungoita vana mai nini mosi zvipere. Nai chaunochi